pane vane mubvunzo here? Ko pane vangade kungowedzerawo here kana kungosamaraiza chimwe chete hawo chavabata? Kupedzisira zvinoitwa kudenga kwaMai Mariya nokugatwa Yedenga. wokudenga tinozviita zviri zviviri, asi pane mutsauko here yakabotaurwa God's time and our time, kuti hazvisi zvinhu zviri zvakangoitika together here. Is there necessarily a separation between the two? Is the importance of the two that we do it as two, but in reality, chimwe chete kuti kukwidzwa kwakudenga nokugadzwa mamukadzi. Yeah, no, of course it happens at the same time as continuation, but the assumption, one of the, the Mariology is very strong because part of contest kuti akati assume here sure. So the church would emphasize. That's why the church would emphasize, because this Saturday is actually the one that becomes the queenship of Mary, which is actually the actual feast in Yedenga. It's the queenship, not assumption. But because assumption is a solemnity and a holiday of obligation, easier to choose and to celebrate. So those I'm sure not it emphasizes for sure, because they want to emphasize with Mariya hana kubatwa nechi nerufu rufar na umbata so the assumption is emphasizing that with Mariya hana kubatwa nerufu because of death is corruption, will be corrupted. Saka muviri wake hauna kuitwa corrupted because akanga akasekwa asine maka, akazvarwa asina maka. So of course then the queenship survives with this why upadenga through but it's one thing anyway. It's one thing, but the queenship of Mariya is a memorial. That is it. But the assumption is emphasized more especially Mariya, her body was not corrupted. So that's why we have more assumption. It's just a general comment. In Zangu, it's a special day in our life. Ndikutongoona sokuti you organize something to commemorate the departing of my father. Babangu 5 years ago today vakashaya. Saka nguva inei 5 years ago ina maigondo tata kutogadzira kuenda ku Zimbabwe. We just had got the message kuti baba washaya. Saka whatever message dzese dzinoita sokuti it's almost like a memorial service for my father. Saka I thank you so much for my message. Yes, they were very touching. Bambacho, I was trying to but I think my father is celebrating Warimdenga. To me, Mati organized a memorial service to my family. So thank you very much. Thank you. This is a punishment penitential services before Easter and before Christmas.
vanhu vobva vanonzi absolution vanzi endai, but in I find myself ndichitsvaga mupriest because I think I want to kutaura matadza angu personally. Is that wrong? Actually, just very correct when I a problem in general absolution, it's abused. So the church doesn't really encourage general absolution. You know, it was like during like the times of the pandemic, the commissions are general absolution. Or for example, if you are a sinking ship, then you can use general absolution. Or date. If I have a bit of material as well over there, but that's a desire without the person going to start out. A meditative service must follow an actual profession. If you're doing meditative service, must follow an actual profession. And we encourage you to know Rupindo as often as you can. But the vobvunza hana. Dzidzai vobvunza hana. We don't want these stories. Okay? When you come to confession. No offense, but we don't want to hear stories. Don't tell us my story. There's this one example is always used. Kuti muna kanopinda murupindo. Hanzi baba ndakaba tambo. Para tambo, baba tambo. Yeye yakaini tambo yacho. Yanga ni ng'ombe. Zvikanzi kumberi kwayo kwakasungirwa mombe. Saka wakabashi Ng'ombe. So when you come to confession, musambochika nyara izveshwa, nyara yepamusana pamatadzi wedu. Tinofanira kunyara pamusana pekutadza kwedu. Kana tisinganyari kutadza kwedu hatitendeuki. Hatigoni kutendeuka kana tisinganyari pamusana pamatadzi wedu. Tinofanira kurwarira matadzi, tinofanira kunyara kuti ndinobvuma kuti ndakatadza pane Mwari Baba. We have to. It's not in your place. Chaunofanira kutopairira ndiko kunzwa kuti matadzi wako aregere baba namwanakomana namweya musati. Zvekuda kusvika achitaura kuti ngano paivapo dzefunde munoziva munin'ina wangu yauya ndiye akazoti zvikazoti mainini wangu kana sekuru kwazi Rupinduko. Mainini wako azi Rupinduko. Ari Rupinduko ndiani? Ndiwe. Kana usati wagadzirisana nehama yako dzokera. Kana uchifira kuti hamusati magadzirisana, go back. Tangai masotana ikoko. Yesu ndozvaanotaura futi. If you think kuti hama yako imatadzirana, anoti kana wanga uri kuchechi unaona kuti kana nyambo wanga to halfway through kuda ukaenda mpiro wako apa dzokera. Be reconciled first ikoko. Then uzokuya. So when we go to confession, those tinofanira kuvhadzana. It's very simple kuvhadzana. You know the 10 commandments. Ma 10 commandments munoziva ndeti? Musaya muchikwanza ndaka the 6th commandment or the what commandment taura kuti wakaitei. Taura kuti wakaitei. Ndozvinoregererwa izvozvo. Because Satan is anoda. Satan anoda kupfekedza zvi. Anoda kupfekedzera, anoda kuputira kuti tisabudire pachena. In the confession is a moment of truth. Taura idi. Haikona kunyepera fata parupinduko. Uda kunyepera murupinduko. You're wasting your time. Grasi racho haripindi. Unenge urikuisa hwaro unotoriwaridzira kuti risapinde grasi. Unongosvika kutaura chaizvo zvawakatadza. Kwete zvakatadzwa nomumwe munhu. Hatiregereri matadzo eumwe munhu dziri iwewe. Hazvinzarwe izvo zvazvimbonzarwa. Saka unofanira kuziva kuti wakaitei ndakaba. Zvino mutemo unoti sabe. Ndakauraya. Mutemo unoti sauraya. Saka zvinofanira kuzviziva izvozvo. And unofanira kuziva in your behaviors and in your attitudes and in kuita kwako. Ndosaka chitinobvuma kuti pakuita, pakufunga nezvakadaro. Saka you have to know. Hatimbopedzerane nguva pamurupinduko, and it's not murupinduko, it's not counseling. No, if you need counseling,
book a separate appointment. Rupindo guys counseling. We only sit. What we do is we sit in judgment. I sit in judgment. Judgment actually like God's judgment is his justice. God's judgment is his justice. So judgment yake haizi kuti now wewe wazouya manje saka dauda uchikutaurira manje kuti wewe wakatadza saka ndichakuranga ndigo Mwari anoda kuti vanhu vake vaponeswe. So kuregererwa kwamatadzo we sit in judgment that chair and but we also in forgiving for kuregerera. So when you go into confession, kubvunzai hana, kubvunzisise hana, moona kuti hazveshuwa apa ndakatadza, ende musazviabsorve ka. Unenge watanga kutorerutsa ndiwo unotanga kutozvitwa, unotanga kutotsanangurira kuti sei rutadzo rwacho ruri less than rumwe rutadzo ruri worse than rumwe rutadzo. Let's go in, ungopinda ufugama. Ingopinda ufugama. Musaita zve mwana muparadzi ka. Dzakanga dzatogadzira ningiri yadzo dzichibva uko dzatoita dzakomboza ningiri yake zvakalaka kati ndinosvika ndinoita the surprise yake tona baba wake ndiyo yakamuvhundutsa. Achireva kuti baba inini ndiri mutadzi mukuru zvino inini ndakazoti inini handikodzero ndive mwana wenyu. Baba wake vari mupei Hanzi murayirei chimhuru chatachidi timupemberere. That's the experience of confession. So don't worry about composing zvakareba. Ingoziva kuti wakatadza papi. Ingoziva kuti wakatadza papi. Chete. Kivatato wotoregerwa wotobuda wati wa munhu wati wachisikwa chitsva. And you must walk to pakadari papo. Walk to wabuda murupindo. Hakusi kuzvikudza bona. Kungoziva kuti akamuchira makomborero. Ndinoda kubvunza. Ndakanganisirana naJoji. Hatisi kutaudzana zvachose. naJoji nawewe. Asi ndozoenda kunoona kuti kungondiremera. Ndobva ndazoenda kunozvifumura kana Joji naunoziva ndakauya mumba kwako ndikapa chibhoro chiya chawaisevhura raisi. Pakaungana vanhu. Ndoda kuti ndizvichenure mberi kako. Saka ndinokumbira kuregererwa newe. Kana kuti ndakaita makuru. Ndiyazokunzira kuti tisataudzana. Ndaenda direct kwaari. Ndichauya here kwangu. Yes. Ndauya kunokonfesa uko. Ndizvo zvinofana kutanga. Ndizvo zvinofana kutanga izvozvo. Kungo yako Rupinduko wauda kuwanda nechigunu. Hatimwani nechigunu. Iye Kristu ndinotaura kuti tanga magadzisana kuoza yakuno. That's the proper way. Tanga magadzisana ikoko. Then ndokuti tinyacho gracia, ndizvo zvinangoti gracia. Mwari pachake. Umwari wachechipfekedzo iwowo. Ndizvo zvinozoonekwa mukufambidzana kwatinochiita. Mwari are very concerned about our relationships. Mwari pachake is very interested with our relationship with one another. Those relationships are very important in the eyes of God. Mwari zvinoto antori interested nazo. Anozvitaura kuna Mateo akati makandoona ndine nzara. Mukandipa chii? Makandoona ndine nyota. Ukanipa chii? Chokunwa. So Mwari is very interested. Hatigoni kuignore vanhu. Tichiti kuita zvaMwari. You're wasting your time. You can't go kuna Mwari usina vanhu wawinawo. Uchisiya vanhu mumashuru. Uri ndezvangu ndega ini naMwari wangu tiri two. You'll be surprised because Mwari wacho always sends you back to the people. God will always send you back to the people. So we have to make it right. Pachelu first. Because those who fight. He wants to see us reconciled. Take. And then Mwari uchizouya pakuti nawo pakuzoregererwa kwamatadzi kuti chinoitika parutadzi ndechekuti rinosiya vanga. Rutadzi rinosiya mavanga. Rinosiya maruva. So now what then helps with then coming to confession is to be healed. Munogona kuregererana mege
there will always be my elements. A little bit of that trust in a bruise. But then with the confession, then it will help you in the healing process. So it's necessary. Pakuva zvinhu zvaingova mupfungwa dzake kubva pekutanga kuti tive tisina mari saMariya. Ane vane mubvunzo here? Mune mubvunzo? Pane vane mubvunzo here? Ko pane vangada kungowedzerawo here? Kana kungosamaraiza chimwe chetawo chavabata? Zvokupedzisira zvinokudzwa kudenga kwaMai Mariya nokugadzwa Yedenga. kudenga tinozviita zviri zviviri, asi pane mutsauko here yakabhotaurwa God's time and our time, kuti hazvisi zvinhu zviri zvakangoitika together here. Is there necessarily a separation between the two? Kana kuti is the importance of the two that we do it as two, but in reality chinhu chimwe chete, kuti kukwidzwa kwakudenga nokugadzwa mambokadzi. Of course, it happens at the same time as continuation, but the assumption, one of the Mariology, is very strong because by it was contest kuti assume sure. So the church would emphasize. That's why the church would emphasize, because this Saturday is actually the one that becomes the queenship of Mary, which is actually the actual feast in Yedenga. Is the queenship, not assumption. But because assumption is a solemnity and a holiday of obligation, easier to choose and to celebrate. So those I'm sure not really emphasizes Yeshua, because they want to emphasize with Mariya, hana kubatwa nechi nerufu. Rufa harina kumubata. So the assumption is emphasizing that with Mariya hana kubatwa nerufu. Because of death is corruption, will be corrupted. Saka muviri wake hauna kuitwa corrupted, because akanga akasekwa asine maka, akazvarwa asina maka. So of course then the queenship of Vaya will satisfy Yedenga through but it's one thing anyway. It's one thing. But the queenship of Mariya is a memorial. That is it. But the assumption is emphasized more especially Mariya, her body was not corrupted. So that's why we have more assumption. It's just a general comment. In Zangu, Zora Nasi, it's a special day in our life. Ndrutongona sokuti you organize something to commemorate the departing of my father. Babangu 5 years ago today wakashaya. Saka nguva inei 5 years ago ina maigondo tata kutogadzira kuenda ku Zimbabwe. We just had got the message kuti baba washaya. Saka whatever message zese zinoita sokuti it's almost like a memorial service for my father. Saka I thank you so much for my messages. They were very touching. Bambacho, I was trying to
kuedza kudzosa kuti misodzi isauya. But I think my father is celebrating vari mudenga vachiona kuti ndifunga to me matiorganizira a memorial service to my family. So thank you very much. Thank you. Pane vamwe here vari kuda pamusoro mubvunzo uri baba. Isusu parish pedu kunoitwa penitential services before Easter and before Christmas. Vanhu vobva vanonzi absolution, vobva vanzi endai. But I find myself ndichitsvaga mupriest because I think I want to taura matadza angu personally. Is that wrong? Actually, it looks very correct when a problem in general absolution, it's abused. So the church doesn't really encourage the general absolution. You know, it was like during like the times in the pandemic, the commissions are general absolution. For example, if you are in a sinking ship, then you can use general absolution for date. Fire material is very but that's a desire because it is a way to start out. A penitential service must follow an actual confession. If you do a penitential service, must follow an actual confession. And we encourage you to know Rupindo as often as you can. But the vobvunza hana. Dzidzai vobvunza hana. We don't want to hear stories. Okay? When you come to confession. No offense, but we don't want to hear stories. Don't tell us my story. There's this one example is always used. Kuti munangana pinda mu Rupindo. Hanzi baba ndakaba tambo. Para tambo, baba tambo. Ye yakaini tambo yacho. Yanga ni ng'ombe. Zvikanzi kumberi kwayo kwako kwasungirwa mombe. Saka wakabashi ng'ombe. So when you come to confession, musambonyara zvenyu, musambochika nyara izveshuwa, nyara yepamusana pamatadzi edu. Tinofana kunyara pamusana pekutadza kwedu. Kana tisinganyari kutadza kwedu hatitendeuki. Hatigoni kutendeuka kana tisinganyari pamusana pamatadzi edu. Tinofana kurwarira matadzi, tinofana kunyara kuti no inini ndinobvuma kuti ndakatadza pane Mwari Baba. Nabaneniwo atangu we have to. It's not in your place. Chaunofanira kutopairira ndiko kunzwa kuti matadzo akaregererwa muzita raBaba naMwanakomana naMweya Mutsvene. Zvekuda kusvika achitaura kuti ngano paivapo dzefunde munoziva munin'ina wangu uyauya ndiye akazoti zvikazoti mainini wangu kana kuti sekuru kwazi kuti muRupinduko. Mainini wangu azi muRupinduko. Ari muRupinduko ndiani? Ndiwe. Kana usati wagadzirisana nehama yako dzokera. Kana uchifira kuti hamusati magadzirisana, go back. Tangai masotana ikoko. Yesu ndo zvaanotaura futi. If you think kuti hama yako imatadzirana, anoti kana wanga uri kuchecha wanga kuti kana nyambo wanga to halfway through kuda ukaenda mpiro wako apa dzokera. Be reconciled first ikoko. Then uzokuya. So when we go to confession, those are tinofanira kuvhunza hana. It's very simple kuvhunza hana. You know the 10 commandments. Ma10 commandments munoziva ndeti? Musaya muchikwanza ndaka the 6th commandment or the what commandment taura kuti wakaitei. Taura kuti wakaitei. Ndozvinoregererwa izvozvo. Because Satan zvaanoda. Satan anoda kupfekedza zvi. Anoda kupfekedzera, anoda kuputira kuti tisabudire pachena. In the confession is a moment of truth. Taura idi. Haikona kunyepera fata paRupinduko. Uda kunyepera muRupinduko. You're wasting your time. Grasi racho haripindi. Unenge urikuisa hwaro unotowaridzira kuti risapinde grasi. Unongosvika kutaura chaizvo zvawakatadza.
kwete zvakatadzwa nomumwe munhu hatiregereri matadzo eumwe munhu dzuru iwewe hazvinzarwe izvo zvazvimbonzarwa saka unofanira kuziva kuti wakaitei ndakaba zvino mutemo unotisi sabe ndakauraya mutemo unotisi sauraya saka zvinofanira kuzviziva izvozvo and unofanira kuziva in your behaviors and in your attitudes and in kuita kwako ndosaka chitinobvuma kuti pakuita pakufunga nezvakadaro daro saka you have to know hatimbopedzerane nguva pamurupinduko and it's not murupinduko is not counseling. No, if you need counseling, book a separate appointment. Rupindo guys counseling. We only sit. What we do is we sit in judgment. I sit in judgment. What do you do to judge your board? Judgment actually like a kill man. God's judgment is his justice. God's judgment is his justice. Murudo, do man tiregerera matatso. So judgment yake haizi kuti now iwewe wazouya manje saka dauda uchikutaurira manje kuti wewe wakatadza saka ndichakuranga ndigoda Mwari anoda kuti vanhu vake vaponeswe. So kuregererwa kwamatadzo we sit in judgment that chair but we also in forgiving for kuregerera. Ukupedzera munhu anofanira kuti aregerere matatso. So when you go into confession, kubvunzai hana, kubvunzisise hana, moona kuti hazveshuwa apa ndakatadza, ende musazviabhuzovheka. Unenge wotanga kutorerutsa ndiwo unotanga kutozvitwa, unotanga kutotsanangurira kuti sei rutadzo rwacho ruri less than rumwe rutadzo ruri worse than rutadzo. Let's go in, ungopinda wofugama. Ingopinda wofugama. Musaita zvemwana muparadzi ka dzakaka dzatogadzira ningiri yadzo dzichibva uko dzatoita dzakomboza ningiri yake zvakalaka kati ndinosvika ndinoita the surprise yake tona baba wake ndiyo yakamuvhundutsa achirevedzwa kuti baba inini ndiri mutadzi mukuru zvino inini ndakazoti inini handikodzero ndive mwana wenyu. Baba wake mupei hanzi murayirei chimhuru chatachidi timupemberere. That's the experience of confession. So don't worry about composing zvakareba. Ingoziva kuti wakatadza papi. Ingoziva kuti wakatadza papi. Chete. Vatatu wotoregerwa wotobuda wati munhu wati wachisikwa chitsva. And you must walk to. Pakadari papo. Walk to wabuda murupindu. Hakusi kuzvikudza bodo. Kungoziva kuti akamuchira makomborero. Ichi ndoda kubvunza. Ndakanganisirana naJoji. Hatisi kutaudzana zvachose. naJoji nawe. Asi ndozoenda kuona kuti kungondiremera. Ndobva ndazoenda kunozvifumura kana Joji nawe unoziva ndakauya mumba kwako ndikaba chibhoro chiya chawaisevhura raisi. Pakaungana vanhu. Ndoda kuti ndizvichengete pamberi pako. Saka ndinokumbira kuregererwa newe kana kuti ndakaita makuru. Ndiyazokunzira kuti tisataudzana. Ndaenda direct kwaari. Ndichauya here kwangu. Yes. Ndauya kunokonfesa uko. Ndakufesa kuregererwa. Ndizvo zvinofanira kutanga. Ndizvo zvinofanira kutanga izvozvo. Kungoya kurupinduko wauda kuwanda nechigunu. Hatimwani nechigunu. Iye Kristu nanototaura kuti tange magadzisana woziva kuno. That's how this is the proper way. Tange magadzisana ikoko. Then ndokuti tinyacho gracia, ndio zinamboti gracia Mwari pachake. Umwari wachechipfekedzo iwowo. Ndio zvinozoonekwa mukufambidzana kwatinochiita. Mwari are very concerned about our relationships. Mwari pachake is very interested with our relationship with one another. Those relationships are very important in the eyes of God. Mwari zvinoto antorine ndisindazo anozotaura kuna Mateo akati makandoona ndine nzara mukandipa chii, makandiona ndine nyota ukandipa chii chokunwa. So Mwari is very interested. Hatigoni kuignore vanhu tichiti kuita zvaMwari. You're wasting your time. You can't go kuna Mwari usina vanhu wawinawo uchisiya vanhu mumashure
What in the guy in the you'll be surprised because Marathi always sends you back to the people. God will always send you back to the people. So we have to make it right. Pachelu first. Because those are father. He wants to see us reconciled. Take. And then Marathi is way up the now regular Obama what chinoitika parutadza kuti rinosiya vanga. Rutadzo rinosiya mavanga. Rinosiya maruva. So now what then helps with then coming to confession is to be healed. There will always be my elements, a little bit of that trust in negative bruise. But then with the confession, then it will help you in the healing process. So it's necessary. Zvaingova mupfungwa dzake kubva pekutanga kuti tive tisina mari saMariya. Let it go as like ndokwanisa kukusendera text message because you don't violate not the seal of confession. Yeah, if you send me a text for your confession, you violated the seal of confession. Now, man, you look at the money. I'm not sungwa ndini. But seal of confession, I'm not sungwa ndini. What you can send it in. Look at that. Data violated the seal of confession. So now, the seal of confession is a priest. As a priest, if you break the seal of confession, you make an sentence. It's an automatic excommunication. The second that in the Bible, one of us on them to you, but it can be this serious, the seal of confession. Kuti, let's say, I need to say my confession. My confession, and then in marriage, 5 days ago, 7 days ago. If I'm going to find because you can say indirect break of this. Because once I have indirect. But you can very related move and more people. Sometimes you have to change as a priest. Wake up for a moment to take. Direct attack about putting on a family. So we can't do it on the phone as well because the phone don't worry about it. Yeah, you can do the spiritual communion, but it's necessary to go to the confession. But you can still do the spiritual communion. Okay, she knows that she knows that that's now, without it, I'm going to pronounce it. She knows the Tazoro number. And that's what the rules in Tazoro number. Waita Uchida, Uchisla. No matter how small it is, as you may think, no matter how thick with the eye, really she knows what she knows the Tazoro number. They should do Waita, or what to Zia, and all those Zono Taz. No Waita Uchida and Uchisla. That constitutes motors. Compared to Venus. That's a problem. No.
mira itende pamutamba ndopata kutaura tikachitanga unonga kuti ndakabatamba ndiri pachinozoziva kuti kumberi kutamba kwamuchi saka chinoitika panhau yenga ndechekuti enga is an energy. Enga haina kusikwa naSatan. It's a necessary energy in every person. Enga. But it's how you use it. Matsama, what did you do? Ndio panipana kutatu. Makatsamwa kudaro. Chamunozoita nekutsamwiko. Ndio chava kutatu. Bete enga. Because there are many ways ekudila neenga. Umwe munhu anozokupepuka. Atouraya munhu kuzoti andakaenda sei? Andakatsama. Rutadzo rwako ngozokutsama. Rutadzo rwako kuuraya chi? Saka ndipo patinofanira kuti ndipo patichitipa papa kuti tinenge takuudzwa nhoroondo. Ndakazotsamwisa saka ndiye akazoti hapo iwe ndiwe wakazotadza wakaitei wakatsama. Ndipo zvatichida kuti zviite sei? Zvipedzwe, zvipere. Is every sin followed by punishment, even if you repent and confess? Tinotenda kuti chirango chako. But the punishment is not as the punishment. It's really punishable by death. It is no force no better. I do but it should be like purgatory. Ukanaita laki udume ndo purgatory bash. Otherwise not what you like yena saiko chachifeto. So we have to be careful before it's not Rupindo. It's necessary to Rupindo. No one I do that just some people that's big Mata somebody you and one more somewhere much. Another paragapura. Another say, I mean, I'm not after some days, which the government I don't in that statement, now that's what I'm doing. With as long as this is not house, be reconciled first. Make a move. Find that Gramada will be a moment to that child. She going to teach her. By that, she will make money. I'm trying to explain to you guys. So, when the matter reconciled, we make and then what you say, we are managing a Rupinduko manage. Magushire chitazi cheiba. Magushire chitazi cheiba. Now, look at what the confession does. So it's the confession here, the absolution here, and the bad stuff we have. But the motor of Langa, goes by now. But the market is a name to which is we have to do and go and attack it. Attack. And we can teach you what I'm saying, right? No, you need to know is when you ask them to tell them to say. I don't know if
Ah, okay, all right. Sorry. Tati munhu akanditadzira iye ndiye akanditadzira vandazozviziva kuti uno zvaakide then I stay away from that person then nekuti kana kwachimusore bhavisa neanga machitika zvakawanda zvitaura pautitaura pakusunga isane naye kanaita sei iwobva ukaarisa iwosiwo zvakanaka then later on sipisa about you know what let me reconcile this person ndamuregere I didn't talk at night. Then I tried to talk to her as before. Yeah, I couldn't do much. So I want to try again. I want to try to talk at night. Then I tried to ask them to talk at night. But the problem is that I can't find the problem. You know, it did. No, no. I'm not talking about that. Can I put a situation like that? I don't see much wise with it. Can I tell you how I better Mugatora to Sham. Tagamu. And Tagamu. Mugasuna, the Eman actually, but you talk about me. One man said, treat that person and treat that person like a tiger. Can I this is, but I'm going to be just like I that's what I'm saying. That you know, and in this case, of this is necessarily change. Like, or at least without somewhere doesn't agree that. I do your music. But as a general of people, you know that. Right. Nemibvunzo yese yatanditibvunza yeconfession nekuti tinoregerera sei. Iye zvino yangu yema-confessions. But at the same time, tichita choir practice here, misa irutangana 2:30. Saka iye zvino vanhu nda kuenda ku-confession, baba vanenge vari samwe baba. Toenda zvedu ku-confession, misa tichitangana 2:30. And also kana muda kuita ka mini break, I think kangoita 5 minutes guys. Da endo zvinoita kunotora bhero 5 minutes guys, so dzoka toita choir practice.